Levels Production. Yeah, Team Cookie, the Bangane, Guts, your level, Yamangongo, Tattoo, your function. Sinondirwadza kusvika kuhana akana ndikangofunga so dzinza rangu osei vachindidaro so upenyu hwangu ovanohusunga-sunga so nezvikwambo sekuti ndirinherera mazuoni vanogara vakandisungira makoni manje ini ninonamata Jehovha kuna baba vakangotumira chituma ndinochiendesa kuna baba Jesu variko ndinobva ndangovadana osinondirwadza kusvika kuhana akana ndikangofunga so dzinza rangu osei vachindidaro so upenyu hwangu ovanohusunga-sunga so nezvikwambo vanonditinhira mamepo mweya yerima mwekumarinda kuti izongondirwisa mweya yevakafa kare kuti ndishaye chandoita mangongongo fantani zvandichaita ndichadana kasinondirwadza kusvika kuhana akana ndikangofunga so dzinza rangu osei vachindidaro so upenyu hwangu ovanohusunga-sunga so nezvikwambo sekuti ndirinherera mazuoni vanogara vakandisungira makoni manje ini ninonamata Jehovha kuna baba vakangotumira chituma ndinochiendesa kuna baba Jesu variko ndinobva ndangovadana osinondirwadza kusvika kuhana akana ndikangofunga so dzinza rangu osei vachindidaro so upenyu hwangu ovanohusunga-sunga so nezvikwambo vanonditinhira mamepo mweya yerima mwekumarinda kuti izongondirwisa mweya yevakafa kare kuti ndishaye chandoita mangongongo fantani zvandichaita ndichadana katisika